Hama dzangu, ndinovimba kuti ndinokuwanai nemufaro pazuva rino reSabata, uri musi wechishanu 17 July 2026. Rima rosvika mumvuri yorebesa, Sabata rotanga. Ndinovimba kuti Mwari akava nemi pavhiki rose rapera. Hama dzangu, muve neSabata rorugare, Sabata dzvene. Mwari akuropafadzei. Nhasi uno tinotangira mashoko edu pana Jakobho 1. Tiri kutaura pamusoro penyaya yezvingwa zvinomwe. Amen. Zvakazobuda zvakagutsa vane zviuru zvina. Asi nhasi toda kungotaura pamusoro peuchenjeri. Zvikanzi pana Jakobho 1 verse 5, kana mumwe wenyu achishayiwa uchenjeri, ngaakumbire kuna Mwari anopa zvakawanda kuna vose asingatsvaki mhosva, uye achapiwa hake. Asi paanokumbira anofanira kutenda, asinganyunyuti, nokuti uyo anonyunyuta akaita sefungu regungwa rinosundwa uye rinomutswa-mutswa nemhepo. Munhu uyu ngaarege kufunga kuti achagamuchira chinhu chipi zvacho kubva kuna She. Munhu ane mwoyo miviri anongoshanduka-shanduka mune zvose zvaanoita. Amen. Amen. Uchenjeri hupi huri kurebwa naiye Jakobho? Uchenjeri hupi hwatinofanirwa kukumbirira? Imi makanzwawo kuti Soromoni wakakumbira uchenjeri. Makaenda pana 1 Madzimambo, munonzwa zvichinzi 1 Madzimambo chitsauko chechitatu, munonzwa zvichinzi Sauro akakumbira uchenjeri. Muri kupanzwa ka? Zvikanzi zvino mambo akaenda kuGibheoni kundobayira, nokuti ndiyo yaiva nzvimbo yakakwirira huku. Soromoni akabayira zvipiriso zvinopiswa zvinokwana chiuru paatari, chiuru 1000. PaGibheoni Jehovha akazviratidza kuna Soromoni usiku muchiroto. Jehovha anozviratidza muchiroto, dzimwe nguva anotizevezera. Muri kupanzwa? Mwari akati, kumbira chipi nechipi chaunoda kuti ndikupe. Soromoni akapindura akati, makaratidza muranda wenyu baba vangu Dhavhidhi tsitsi dzenyu huru, nokuti akanga akavimbika kwamuri uye akarurama uye akachena mwoyo. Amen. Muri kupanzwa kapa? Kururama nekuchena mwoyo nokuvimbika kwaDhavhidhi. Akapuhwa hungwaru, asi akapuhwa hwesaizi yake. Muri kupanzwa? Muchiri kumuratidza unyoro hwenyu hukuru uye mamupa mwanakomana kuti agare pachigaro chake chokutonga iye nhasi. Amen. Murikuzvinzwa? Zvikanzi ndatora chigaro chababa vangu Dhavhidhi. Ndimi maita kuti zviitwe izvi. Asi imi makanga makapa Dhavhidhi uchenjeri. Uchenjeri ruri kutaurwa ndehupiko? Pane magwaro ouchenjeri akanyorwa nani? naDhavhidhi. Akaita sei? Samapisarema. Muri kupanzwa? Nyange zvake dzimwe nguva pakutonga kwake, panyaya yaBhatishibha aita kunge aindondorasika. Nyange pakutonga kwake pamusoro pekuzorohwa nevanhu nedenda, aita kunge ari kunonorasika. Nyange zvake pamusoro pani paJoabhu aita kunge ari kunonorasika, asi akanga akapuwa uchenjeri. Uchenjeri uyu taiuziva souchenjeri hwedzimbo, uchenjeri hwemapisarema. Muri kupanzwa? Solomoni akati acknowledge kuti uhu uchenjeri. Handitoziva zvaunoreva. Baba vangu vaingoimba zvinhu, vachingotaura zvinhu, uyezve zvinhu zvataakuimba isu nyangwe nemutemberi yaMwari zvinoimbwa, asi imi ndimi munoziva uchenjeri hwazvo. Muri kupanzwa kapa? Akati handizvizivi zvazvinoreva. Vazhinji venyu munofunga kuti munoziva mapisarema zvaanoreva, asi ndinoziva zvangu kuti hamuzive, munogona kungoaverenga chete. Amen. Verse 7 inoti, zvino Jehovha Mwari wangu, makaita muranda wenyu mambo panzvimbo yababa vangu Dhavhidhi. Asi ini ndinongova hangu mwana mudiki, uye handizive mashandiro andingaita mabasa angu. Amen. Munoziva kana tichitenda kuti tingori vana, tingori zvanana, ungori chanana, Mwari anotinzwa here? Nekuti anoti umambo hwokudenga ndo hwavakaita se hwavakadai.
ini ndinokutenda, asi ndakagamuchira kutenda sokwemwana muduku, kuti zvandiri kuona zvakanyorwa izvi ndizvo zvinotenda. Kana zvikanditi ndisvetuke katatu, ndosvetuka katatu. Zvakati ndikotame katatu ndichitsvaira pasi nendebvu dzangu, ndaikotamawo pasi ndichitsvaira pasi nendebvu. Muri kupanzwa? Handina kuti ini ndingatsvaire pasi nendebvu idzi. Zera rangu Bhaibheri rinoda kundidherera kai. Ndakatenda sei somwana muduku. Ndiko kutenda kwamunofanirwa kunge munako sokwemwana muchechi. Chawamutaurira ichocho ndicho chaanotenda, ndicho chaanobhilivha. Muri kupanzwa? Wakamunyepera anotenda manyepo iwawo, asi paanozoziva kuti manyepo haazi kutrasta mwana, unenge wamunyengera. Muri kuzvinzwa? Unokwanisa kutoaffecta relationship yako nemwana iye zvachose. Nyange zvedu patinenge tichiita neje paipa, tinokwanisa kutoaffecta marelationships edu. Muri kupanzwa? Muranda wenyu ari pakati pavanhu venyu vamakasarudza. Muri kuzvinzwa? Vanhu vakasarudzwa naMwari ndevapi? Vanhu ivava sakaita semimi munenge muchida kuverenga Bhaibheri, munouya kukereke, munonamata, munoimba nzimbo kuna Mwari, munokudza Mwari, munotya kufamba muchitadzira Mwari, munoita sei? Munochengetedza mirayiro yaMwari. Ndo zvakaita vanhu vakasarudzwa naMwari. Muri kupanzwa? Vanoziva chi? Magwaro matsvene aMwari. Muri kupanzwa? Haasi kuvashoropodza, hakuna kana nomumwe waari kushoropodza, asi vose ari kuvaisa pachinhano chakakwirira kupfuura chake. Muri kupanzwa kapa? Zvikanzi vanhu ava havagoni kuverengwa, vakawandisa sehove dzegungwa. Muri kupanzwa? Vakaita sendudzi dzegungwa. Muri kuzvinzwa kapa? Zvikanzi vanhu vazhinji kwazvo vasingagoni kuverengwa nokuwanda kwavo. Naizvozvo ipai muranda wenyu mwoyo unonzwisisa. Amen. Uchenjeri chi? Kunzwisisa. Kunamatira kuti tinzwisise chi? Magwaro matsvene aMwari. Zvikanzi kuti atonge vanhu venyu kuti ndikwanise kuziva zvakanaka nezvakaipa. Pari kunzi kutonga vanhu apa ndepekuti nditonge vanhu zvinoenderana nechi? Nemirayiro yenyu. Muri kupanzwa kapa? Kunzwisisa mirayiro yaMwari kuti ndive nekuti matongero akanaka anoita sei? Anoruramisira vanhu. Zvikanzi kuti ndikwanise kuziva zvakanaka nezvakaipa. Kana muchinzwa shoko iri munorangarire chi? Adama naEvha anga asingade kuziva zvakanaka nezvakaipa. Akangoti zvaari kunzwa izvozvo ndizvo zvaanotenda. Muri kupanzwa? Adama akanzi wakadya muti uyu uchaziva zvakanaka nezvakaipa. Muri kupanzwa? Asi paakapfurirwa Ivha nenyoka akaona zvakanaka kuti adye muti uya, nokuti waizomupa uchenjeri hwokuziva chakanaka nechakaipa. Apa takunzwa Soromoni achitora mashoko iwawo achitiwo ndiwo uchenjeri hwandinoda hwokuziva chakanaka nechakaipa. Muri kuzvinzwa kaizvo? Uchenjeri hwakanaka here? Kwete, hauna kunaka. Asi namazuva atinorarama zvakanaka, nokuti vakaipa vazhinji uyezve tinobatwa nekumwe kuipa, tichisiya chi? Zvakanaka. Naizvozvo tikakwanisa kuita sei? Kuva negavhuna rinotiudza kuti ichi chakaipa, ichi chakanaka, zvakanaka munyika yatinenge tichirarama iyi. Zvanakira isu takazotevera mushure maIvha. Asina mazuva aAdhamu zvakanga zvisina kunaka kuti tizive chakanaka nechakaipa. Tingatongoti panguva iyoyo kwakanga kune zvakanaka chete, zvose zvaiitika zvakanga zvakanaka. Zvinazvi pavhesi 9, naizvozvo ipai muranda wenyu mwoyo unonzwisisa kuti atonge vanhu venyu kuti ndikwanise kuziva zvakanaka nezvakaipa. Amen. Mwoyo wokutonga vanhu nokukwanisa kuziva zvakanaka nezvakaipa, nokuti ndiani angagone kutonga vanhu venyu vakawanda kudai? Jehovha akafara nokuti Soromoni akanga akumbira chinechi. Muri kunzwa zvekutaurwa naSoromoni? Vanhu vakawanda kudai, zvikanzi marudzi avanhu akasiyana siyana ano uchenjeri hwawo hwakasiyana siyana. Chazokwanisa kutongana pakati pavo sei pamusoro peuchenjeri hwerudzi urwu neuchenjeri hwerudzi urwu? Muri kuzvinzwa? Tine tsika namagariro zvakasiyana siyana. Tsika dzatinowana kumarudzi edu dzakasiyana netsika dzatinowana pasi pedzimba dzedu. Muri kuzvinzwa?
Jehovha akafara nokuti Soromoni akanga akumbira chinhu ichi. Jehovha anofara kana munhu achita sei? Achikumbira uchenjeri, achikumbira nzwisiso nemwoyo wakanaka unogona kutonga uchiziva zvakanaka nezvakaipa. Naizvozvo Jehovha akati kwaari, sezvo wakumbira chinhu ichi, ukasazvikumbirira upenyu hurefu kana ufumi, ukasakumbira kuti vavengi vako vaurayiwe, asi wakumbira kunzwisisa pakutonga zvakarurama, ndichaita zvawakumbira. Ndichakupa mwoyo wakachenjera unonzwisisa, zvokuti hakuna kumbova nomumwe akafanana newe, uye hakuchazova nomumwe akafanana newe mushure mako. Pamusoro pezvo, nokukudzwa zvokuti muupenyu hwako hapana mumwe anoenzana newe pakati pamadzimambo. Amen. Yatigumira ipapo pana madzimambo. Imi munofunga kuti Soromoni uchenjeri hweyo akazoita sei nawo, nokunzwisisa uko akazoita sei nako? Hakuna kuzomubvisa panzira dzaMwari here? Wakanga wadzidza zvakanyanyisa zvimwe zvinhu zvainzi naMwari, chingotenda somwana muduku. Akapesera akudhisimisa akuti kumana ndingaitewo izvi here izvi. Ndokuzopesera yava nevakadzi fararira. Zvose zvikunzi magwaro akanga anyorwa kunzi musave nevakadzi vakawanda kana namabhiza akawanda, haana kuzozviteerera. Zvanzi musazviunganidzire pfuma yakawanda, haana kuzozviteerera. Pamusoro pehumwe uchenjeri hwake hwose hwaakanga anahwo, akazowedzera izvozvo izvi. Muri kupanzwa? Akatadzira Mwari, zvikamuisa munani? Muna Taisi. Reva, ko uchenjeri hupiko hwaifanirwa kunge huna Soromoni pamusoro pezvakanga zvaitwa nababa vake David? Pamusoro pei? Pamapisarema. Pamusoro pei? Pamagwaro aMwari. Handei kuna zvirevo tinzwa kuti zvinoreve chii? Takaenda pana zvirevo 1 tinonzwa kunzi zvirevo zvaSoromoni mwanakomana waDhavhidhi, mambo waIsraeri. Amen. Mambo waIsraeri zvinoreve chii? Mambo wendudzi dzakasiyana siyana dzani? dzaMwari, kuti awane uchenjeri nokurayirwa. Amen. Kuti ndipuhwo uchenjeri nokurayirwa kwakanaka. Ndinenge ndichirayirwa nemunhu here? Ndapuhwa uchenjeri. Zvinoreva kuti kana ndotarisa magwaro aMwari, ndinonzwawo kurayirwa kwakanaka. Kurayirwa kunobva kuna Mwari. Mutemo uripo takapuwa naMozisi kare, asi kurayirwa kunobva kunani? Kuna Mwari. Nokunzwisisa mashoko enjere. Mapisarema akanga ari mashoko enjere. Naiwawo mashoko iwawawo, maproverbs aya, mashoko enjere ekuti tikwanise kuita sei? Kududzira shoko raMwari. Muri kupanzwa ka? Handizvo kuti uve noupenyu hwokuzvibata hune uchenjeri. Imi munowanzotaura pamusoro pekuzvibata, uye haana kuzvibatawo, uyu musikana haana kuzvibata, baba ava havana kumbokwana. Muri kunzvinzwa kaizvo? Zvikanzi asi ndive noupenyu hwokuzvibata hune uchenjeri. Kuzvibata kunofanira kunge kuna uchenjeri. Pane kumwe kuzvibata kusina maturo, uchiita zvakarurama nokururamisira uye nokuenzanisira. Amen. Kururama, kururamisira nokuenzanisira. Amen. Kuenzanisira chi? Justice. Kururamisira kutongera zvakanaka. Zvakarurama ndokunge iwe une righteousness. Kuti vasina mano vapiwe uchenjeri. Isu matemo avanhu, masandanga avanhu ane musoro inenge ichirira mhepo, tipuhwe uchenjeri. Zvikanzi jaya ripuhwe ruzivo namano. Tinonamatira ruzivo, tinonamatirawo mano, asi kubva pauchenjeri tinowana zivo nemano. Vakachenjera ngavanzwe uye vagowedzerwa pakudzidza kwavo. Patinoti paya pashoko raMwari haripere kudzidzwa, kana uchiti iwe wakaverenga Bhaibheri rose kubva kwokutanga kusvikira kwokupedzesera, hapana chawakaita, wakangoverenga chete. Zvinhu zvinoda kukumbirirwa izvi kuti uve nokunzwisisa. Kunzwisisa mashoko aMwari hakuperi. Nanhasi kungoridzidza tichingoona zvinoshamisa, shoko raMwari richishanduka shanduka. Muri kunzwa? Zivo yedu yatambenge tinayo paipa ichichallenjwa, asi ichiswa pai? Pamuforo wakanaka wezvokwadi yaMwari. Uye vanonzvera ngavawane kutungamirirwa.
imi ndimi munonzvera magwaro akaMwari. Munofanirwa kunge muchitungamirirwa kuti vanzwisise zvirevo nemifananidzo, mashoko nezvirawe zvavakachenjera. Amen. Izvozvo zvinotipa ungwaru nokuchenjeri nezivo, like maproverbs aya anenge achititsanangurira mashoko aMwari. Tinofanirwa kunge tichitoazivawo futi, tatomboatsanangurirwawo kuti anoreve chii, kuti tizokwanisa kuyaita sei, kuaaplaya pashoko raMwari. Muri kupanzwa? Kutya Jehovha ndiwo mavambo ezivo, asi mapenzi anoshora uchenjeri nokurayirwa. Amen. Tabata izvi takuziva kuti shoko raMwari kuti tinge tichiribata zvakanaka, tinofanirwa kunge tichitevedzera zvataurwa naSoromoni apa pana zvirevo 1 kubva pavhesi 1 kusvikira pa7. Asi hatimbodzokerai futi kuna 1 Madzimambo 3. Pane rimwe shoko rataurwa apa zvikanzi Mwari achitaura kunani? Kuna Solomoni. Zvikanzi asi wakumbira kunzwisisa pakutonga zvakarurama, tiri tese here pavhesi 11 apa. Pavhesi 11 handiri pati kuvhesi 12 munzwa kuti zvinoti chii? Ndichaita zvawakumbira, ndichakupa mwoyo wakachenjera unonzwisisa, zvokuti hakuna kumbova nomumwe akafanana newe, uye hakuchazova nomumwe akafanana newe mushure mako. Muri kupanzwa? Zvikanzi hapana ungazova neungwaru hunenge hwaSoromoni. Asi tinoziva kuti ungwaru hwakaita Soromoni hwakapedzisira hwava seupenzi kwaari, akapinda mukutadza. Iko kutadza kwaakaita ndokunotirakidza kuti hwakanga hwomupengesa, anga asingagone kuzvibata, anga asingakwanise kushandisa uchenjeri, anga ava munhu anofuririkana, munhu usina hanya neshoko raMwari, munhu unozvikudza. Muri kupanzwa ka? Munhu usateerere Mwari. Asi pane mumwe murume wakanga wakapfuura Solomoni. Hande pana Ruka 11. Amen. Chiratidzo chaJona. Ruka 11 verse 29 noti, vanhu vakati vachiwanda, Jesu akati kwavari, rudzi urwu rwakaipa. Rudzi urwu ruri kudzidza panani? Pana Solomoni, nekuti ndiye anga ari mukuru woungwaru hwavo. Vaita sei kuti vaipe? Vaakutedzera netsika dzaSolomoni. Havachakwanisa kusarudza pakati pechakanaka nechakaipa. Muri kupanzwa? Nekuti uchenjeri takapuwa kuburikidza naSolomoni kuti tizive zviri mumagwaro. Patinenge tichiita sei? Tichinzvera kuti tiwane Mano. Zvikanzi rudzi urwu rwakaipa runokumbira chiratidzo, asi harungapiwi chiratidzo kunze kwechaJona. Amen. Chiratidzo chaJona. Nokuti sezvo Jona akanga ari chiratidzo kuvaNinevhe, saizvozvo ndizvo zvichaitawo mwanakomana womunhu kurudzi urwu. Amen. Jona wakava chiratidzo kuvaNinevhe sei? Zvikanzi akanga aramba kutumwa, akatiza achiti tinoenda Tashishi, asi akamedzwa nehove, nokuti vakanga vamukandira mumvura, nokuti dutu rakanga ramuka pagungwa richida kurasa vakanga vari muchikepe. Vanhu vakaziva kuti panapa pane Mwari watatadzira. Zvikanzi taurai vanhu kuti chii chamatadza, nomumwe nemumwe ngaapire kuna Mwari wake kuti tipone. Jona akazodudza kuti haiwa, Mwari ari kunditsvaga ndini, arira kundiparadza nekuti handina kumuteerera. Ndikandei zvenyu muchaona gungwa richidzikama. Vakamukanda, gungwa rakadzikama. Muri kupanzwa? Jona akamedzwa nehove, akava mudumbu rehove kwemazuva 3 kusvikira hove ichimusvipa. Jona haana kufa ari mudumbu rehove. Aitofunga kuti achafa, asi akapona, akasvipwa nehove, akava panyika, akazoenda kwaakanga atumwa Ninevhe, kwaakanga asingade kuti vanhu vapone. Zvikanzi Ninevhe rakanga riri mazuva mangani uchifura mariri? Mazuva 3. Muri kupanzwa? Zvikanzi akabuda akaparidza, zvikanzi nehuku dzose dzakapona, namadhongi ose akapona pakuparidza kwaJona. Vanhu vose vakaponeswa kubva kuna mambo akanga ari pamusoro-soro kusvikira kune
kune gonzo riri kuba nzungu mumasaga enzungu. Zvikanzi vose vakapona vakatenda kuti kuna Mwari. Chakava chiratidzo kuti munhu akanga ari mukuru ane simba raMwari. Muri kubanzwa? Zvikanzi ndizvo zvichaitawo mwanakomana womunhu kurudzi urwu. Hanzi kuti rudzi urwu ruite se rupone rwose. Pane vamwe vasingaponi, asi vazhinji vakaponeswa nokuda kwaIshe wedu Jesu Kristu. Muri kubanzwa? Akapuhwa simba naMwari kuti kuparidza kwake kuita se kunzwike navanhu, uyezve vanhu vakwanise kushandisa kuparidza kwake kuti vapone. Todzokera pana Soromoni. Zvikanzi mambokadzi wezasi achasimuka pakutongwa navarume verudzi urwu agovapa mhosva, nokuti akabva kumagumo enyika kuzonzwa uchenjeri hwaSoromoni. Zvino mukuru kuna Soromoni ari pano. Amen. Anokwanisa kutipa uchenjeri hunopfuura hwaSoromoni pamusoro pamagwaro aMwari ndiani? NdiIshe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi Ishe wedu Jesu Kristu haana chaakawedzera, wakangotaura pamusoro pezvose zvakanga zviripo kuti isu tiite sei tinzwisise. Akataura nehungwaru hwakanga hwabva kuna Mwari, hungwaru humwe chete ihwohwo hwatinofanirwa kushandisa pamagwaro, sezvo takambopuwa naSoromoni tikatadza zvedu kunzwisisa nekuti tikapedzisira tateeredza netsika dzaSoromoni. Asi zvino takapuhwa Ishe wedu Jesu Kristu akatipa hungwaru uyu kuti tipedzisire tatevedza netsika dzaIshe wedu Jesu Kristu, kuti tigonzi tiri vaKristu vanoteera Ishe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi mukuru kuna Soromoni pahungwaru, zvichireva kuti zvirevo zvaSoromoni zvakachipa kupfuura mashoko aIshe wedu Jesu Kristu atinoshandisa pamusoro pamagwaro aMwari akanga aripo. Ndo patinowana uchenjeri. Musabatira zvakanyanya pavadzidzi, asi makashandisa mashoko aJesu muchaaplaya pane magwaro iwawo akare, nekuti shoko iroro harina kumbosanduka. Tichaziva kuda kwaMwari. Ndasarwa ne5 minutes amiro ndinopedza. Izvi kutaura kuzvichidzi mambokadzi wezasi, mambokadzi ndiakanga anzichinzi Queen of Sheba, ainza pamwe anogara kunyika yeYemen uku. Asi munoziva kuti yakanga iri pasi peEthiopia here. Anga achitonzi ndimambokadzi weEthiopia uyu mukadzi uyu. Muri kuzvinzwa? Kozoti zvikanzi guta reNinevhe rakanga riri rimwe ramaguta aniko? raNimrod, mumwe wokutanga paumambo hwatinonzwa muBhaibheri. Saka mambo mukuru wekumusoro nemambo mukuru wezasi. Zvikanzi hamuna kuda kuteerera vanhu vanoziva vakanga vakakudzwa naMwari kupfuura imi savanhu, kana vakanga vane hungwaru hwokuti vaitwe madzimambo, asi vachitsvaga uchenjeri nokuzvisubmita kunani? Kuna Mwari. Imi sei muchitadza kuteerera? Muri kubanzwa kapa? Zvikanzi naizvozvo muchapuhwa mhosva, nekuti nyangwe mambokadzi wezasi akanga ane uchenjeri hwakapfuura hwenyu, asi akauya kuzotsvaga umwe uchenjeri kunani? Kuna Soromoni. Zvino ini zvandiri mukuru kupfuura Soromoni, madiwo kutsvaga uchenjeri kubva kwandiri. Munongoti munoziva magwaro, makaverenga magwaro, asi hamuna uchenjeri, hamukwanise kushandisa, hamuna kururama, hamugone kururamisira, hamugone kutongera zvakanaka. Muri kupanzwa? Zvikanzi varume veNinevhe vachasimuka pakutongwa norudzi urwu vagoripa mhosva, nokuti ivo vakatendeuka pakuparidza kwaJona. Zvino mukuru kuna Jona ari pano. Hama adiwa, tinofanirwa kutendeuka tichitenda kuti isu tingori vana, hatizi vakuru, hatizi vakuru kupfuura shoko ratakapuwa naIshe wedu Jesu Kristu. Tinofanirwa kunyatsoriteereresa, kurinzwa nekurishandisa. Ndiro ruponeso rwedu. Amen. Zvikanzi Pauro haana kuparidza neuchenjeri hwenyika, asi Pauro ndiye ane magwaro atinogara tichiverenga tose. Akatya Ishe wedu Jesu Kristu. Haana kuparidza noruzivo rwaSoromoni, akaparidza noruzivo rwaIshe wedu Jesu Kristu. Zvikanzi zvino ine hama dzangu pakuuya kwangu kwamuri, 1 Makorinde 2,
Handina kuuya ndichikuparidzirai uchapupu hwaMwari nokunaka kwamashoko kana kwouchenjeri, nokuti ndakati handingazivi chinhu pakati penyu, asi Jesu Kristu iye akaroverwa pamuchinjikwa. Ndakanga ndiri pakati penyu noutera, nokutya, nokudedera kukuru. Neshoko rangu nokuparidza kwangu hazvizaiva namashoko okugombedzera ouchenjeri, asi nokuratidza kwomweya nokwesimba. Amen. Zvikanzi ndaiparidza ichi muchinjikwa. Muchinjikwa ndiwo une shoko rosarani haishauri Jesu Kristu. Upenyu hwaishauri Jesu Kristu kubva kuvamba kwokuzvarwa kwake, kana mataurirwo akaitwa kuuya kwake, nokuzozvarwa kwake, nokupedzisira kwokufa kwake, nokumuka kwake, nokusimuka achienda kudenga. Ndo muchinjikwa wose iwo. Muri kupanzwa? Amen. Chataura zvedu pamusoro pemuchinjikwa rimwe gore. Chakudza kuti muchinjikwa zvinorevei? Kuti kutenda kwenyu kurege kuva nouchenjeri hwavanhu, asi musimba raMwari. Zvino tinotaura uchenjeri pakati pavakakura, asi uchenjeri husati huri hwenyika ino, kana hwavabati venyika ino vanoshayiswa simba. Asi tinotaura uchenjeri hwaMwari hwakavanzika, hwakafukidzwa, hwakatemerwa kubwinya kwedu naMwari, nyika isati yavapo, husina kuzivikanwa nomumwe wavabati. Murubanzwa venyika ino, nokuti dai vaihuziva vangadai vaisarovera Ishe wokubwinya pamuchinjikwa. Asi sezvo zvakanyorwa zvichinzi, izvo zvisina kuonekwa neziso kana kunzwikwa nenzeve, nezvisina kupinda mumwoyo womunhu, ndizvo Mwari zvaakagadzirira vanomuda. Nokuti Mwari akazviratidza izvo kwatiri isu naMweya, nokuti Mweya anonzvera zvose nezvakadzika zvaMwari. Nokuti munhu ndoupiko anoziva zvomunhu, asi Mweya womunhu ari maari. Saizvozvo hakuna munhu anoziva zvaMwari, asi Mweya waMwari. Zvino isu hatina kugamuchira mweya wenyika, asi mweya unobva kuna Mwari, kuti tizive izvo zvatakangopiwa hedu naMwari. Ndo zvatinotaurawo, tisingatauri namashoko atinodzidziswa nouchenjeri hwemunhu, asi anodzidziswa naMweya, tichidudzira zvinhu zvomweya kuvanhu vomweya. Zvino munhu sezvaakaberekwa haagamuchiri zvinhu zvomweya waMwari, nokuti upenzi kwaari, nokuti wakaita se wakaberekwa panyama. Anonzwisisa zvinhu zvenyama. Zvomweya haazvinzwisisi, nokuti zvinonzwisiswa naMweya, asi ari womweya anonzwisisa zvose. Asi iye amene haanzwisiswi nomunhu, nokuti ndiani wakaziva murangariro waIshe kuti amudzidzise. Asi isu tino murangariro wani? hwaKristu. Amadiwa, ndinoti muve nesabata rakanaka, muve nemufaro womweya, muve nerugare, muve nekudzidziswa nokusandurwa nokubikwa nomweya waMwari. Mugobuda mukati mesabata iri masanduka, mava zvipuka, ndingati zvisikwa zvitsva zvinoshandira Ishe wedu Jesu Kristu. Ngaakukomborerei, ngaakunyeverei, ngaakurayirei. Kubva zvino chisangana zvakare, Mwari ave nemi. Uno wakanga uri musi wechisanu 17/7 2026, 17 July 2026, kuri kutanga kwesabata. Chisarai.